nemashoko akabudiswa neministry ino musi wemuvhuro musi wa14 January gore rino maringe nekupa chenjedzo kuvashandi vedu vanoita basa rekuchera. Chinangwa chakanga chiri chekuti tingowonesana maringe nenjodzi dzinogona kuwira maminers edu. Izvi takazviita takatarisana nemanayiro ari kuita mvura, kuwanda kwayaita, uye kuti vamwe vanhu vanosevenzera munzvimbo dzinofamba nemvura kana kuti nzvimbo dzakadzika dzinoita kuti ivo vari pasi mvura inogona kunaya ikazara varimo. Saka masoko atakapa akanga ari ekuti tipanane chenjedzo. Ndichida kujekesa, hatina kubhana kana kuti kubva tavhara kucherwa kunoitwa nevanhu vachiri vechidiki mune zvekuchera kana kuti maartisanal miners. Saka matorerwa zvanga zvaitwa nevanhu vakasiyana siyana zvanga zvaakuratidza sokuti hurumende iri kuti vanhu varambidzwa kuchera, zvinova zvakati aiwa zvakatadza kunzwikwa. Zvechokwadi ndezvekuti ichenjedzo, vanhu ngavarege kupinda pavari kuona kuti zvinovapa njodzi kana vachinge vapinda kuti vasenzerepo. Pamusoro paizvozvo, musangano unotazivisana urongwa hune hurumende kubudikidzira neministry ino hwekuti vanhu vadzidziswe through training programs dzichaitwa mumaprovinces ese ari 8 kunocherwa zvicherwa munyika muno. Tichatanga neMashonaland West iri kutanga musi wa5 February, neMatebeleland South iri kutanga zvakare musi wa5 February iwoyo. Asi takatarisa kuti maprovinsi ese ari 8 kunofanirwa kusvikirwa netraining iyoyo. Training iri kutarisa kushandwa kunofanirwa kunge kuchiitwa nemasenzero akanaka ekuita zvicherwa, kuchengetedzwa kwenharaunda inenge ichicherwa, uye nekuti vanhu vacho vashandi vanofanirwa kucherechedza zviga zvipi zvine chekuita neutano hwavo. Kwete izvozvo zvoga, training ichapuhwa iri kutarisa zvakare kuti vanhu vangabatsirwa chirudzii kuva neruzivo rwekuti vaformalize kuchera kwavari kuita zvicherwa. Tatarisa zvakare mumitingi ino yataita kubva kuma stakeholders edu, vachipa pfungwa dzavo maringe nezvinogona kuitwa nehurumende kuti njodzi dzinoramba dzichiwira vanhu vedu, vana vedu vanochera munzvimbo dzakasiyana siyana, ndezvipi zvingaitwa kuti njodzi idzodzo dziganuke. Izvozvo zvese zvataurwa nguva dzikapuhwa zvichabatsira kuti hurumende ichienda mberi inenge yaane ruzivo rwezvinhu zvakatarisirwa, uye panogadzirwa mapolisi ehurumende pfungwa idzodzo dzikwanise kutorwa dzigosevenzeswa. Meeting iyi hatisi kutarisira kuti ive yekuguma, asi ticharamba tichiita misangano yekuita musoro pamwe chete tione kuti industry yedu yezvicherwa ingasimudzirwa chirudzii uye